Jesu vanouya kutora varume, anotora vakanaka vasina zvinhu. Vanhu vake vatsvene vasina zvitema, vanoenda kudenga kunogara naJesu. Apo Jesu anouya kutora naivo vakadzi, anotora vane mwoyo yakanaka, avo vano saka vanhu vake vasina zvitema, vanoenda kudenga kunogara naJesu. Ndati vanhu vake vatsvene vasina zvitema, vanoenda iko kudenga kunogara naJesu. Saka ngatiedze misi yose kufata onesi, kuti tigozotorwa ndiye kuenda kumusoro. Vadigani ngatiedzewo misi yose kufata onesi, kuti tigozotorwa ndiye kudenga kumusoro. Saka vanhu vake vatsvene vasina zvitema, vanoenda kudenga kunogara naJesu. Ndati vanhu vake vatsvene vasina zvitema, vanoenda kudenga Mwari wangu kunogara naJesu.